Nangani? Ndimpesa afana imali nje. Papo. Ile. Mali. Apara ne bag mfezo. Ah? Ngabara mari neitwa. Ah. Tazana na dumbura zaita. Hauto zvino ganda za chinje. Ganda re chinje vaviro. Ndamba kazviba ho. Tarisa, tarisa. Izvi zvakambo bvira kuenda wadanda. Ndara ganda re kumeso. Utona ne mashibira anga akaita. Kana. Adzomboita I'm not going to be able to do that. Mas a gente não vai ter que fazer isso.